ande ragara pacho mari ndanzwa nokurowa ragara pacho ondakataura nawo kuti asakurovei inini handikwanisi achandiuraya nokundirowa aiwa ka handi mauya kwamambo kuti mupotere mauya kuzopotera tazopotera akutaura kuti imba yakakurisa anzi saka inogarika sei imba yakakurisa imba ipi iyoyi yakakurisa inogarika sei mambotaura amai avo mambotaura kuti baba vatindiuda mwana munovapa bonde here baba ndinovapa iwe unopiwa bonde zvinotonetsa izvozvi pamusoro ive dare izvozvi so chitsamba chakatouya kudai takatovapa bonde ipapa musuna akaseka munyarara ka ivo vatomhangara kudai izvozvi takatoita bonde musuna makaita musungo saka ivo munhu chi takati ndikutongokuudzirai kuti wari kunyepa kuti antu vape bonde ayo mira yamai pabonde racho changamire nhengo yarume anga yakakurisa ndikarara nawo ndinoita maronda ndaita maronda izvo nditori nemushonga wandakapiwa muchipatara kuti mumboita kuedza muchita sei muchizora asi stiri zviri kuramba ndikaita maronda ndotombopedza kana svondo kana kuti ndigezi chaiko ndichitadza saka vanoda bonde vanenge vachingoda bonde padhuze padhuze zvototi kana patakatongwa kwasabhuku vakatonzi aiwa kautaura kuti unoda bonde padhuze padhuze iweyo zvekutaura mukadzi shiwa here kuti nhengirikini une nhengo yakakura wakatobvuma vakati ndino vakadzi 11 vakaenda nenyaya yebonde iyoyo vakati pana vakadzi 11 vakaenda